verse 20. Mapisarema 32 verse 7. Na Mapisarema 31 verse 20. Manake tu kamkomana kanozitaliwa na shehe aiwa ni msika advice ngambo iti
ndofunga munawo vana vane musikadzi vaameri mumafundisi akatora mwana wake aenda kune imwe nyika kwakutora vana mudzimai achi kusara achipedzisa chikoro kuno Zimbabwe. Zvino aizoti taiva mukomana muviri akanga achimutaura rimwe zuva zvakati I got so embarrassed nekuti kaibva katanga kubhekungo kamukomana kadiki kachi opinda nepasi pemabhenja achitumitira ndakokuda kusura ndokukubaliza omira koseka opinda kuti kasekotera iwe vanhu uri pakati pemharidzo kuti iwe takuona kune vana vanokonere musikadzi musazonyaika kutamudzira navo they are just creative. Munoda kungokondorowa mbichana musazorowa ameni. Haleluya. Zvinoda mwana kaiva nemusikadzi wese namoiti saka kainena kuti asikadzi wakati kaenda kuna sekuru namuya sekuru namuya chikoro vese vari vapi saka baba vangu pamashoko paya vaiva nezicheya ravo ravaigara ranga rakati kure zvichero vaiti kana vagara ipapo totaura nyaya iko koshanja manje inini ndoenda kunotora kamushangu saka paanongoona akavabata kamushangu paimhanya straight akaziva kuti ndikaenda pamakumbo asekuru ndinorohwa saka zvaaizoita sekuru vakagara kacheya kadaizvi aibva amhanya kuvaira kuti ii pasi pecheya iyo sekuru manje votarisa manje vanova kutarisa neziso rokuti uya tonomuno ari pasi pecheya pasi pecheya Ukana usina pasi ya kupinda uende. Asini no ziwa
kumanyira basibe chikaro chako muwenga akutera. Haleluya. Akauya kuzotenda Mwari, akauya kuzotenda Mwari, akachengeta munhu anenge mutazi murombo asina chaanacho vakungoti anokwata basibe chikaro. Ndakafimbawana mai gore rino vakuti mangwanani ndamuka totarisa pavaigara ndoziva kuti pasi pechigaro ndinopana. Pasi pechigaro iwe nherera iwe unopana. Vamwe vachiti ndichambotengera wangu paMother's Day ine handichina vakungoti pasi pechigaro chedu vanhu vakapofa mavo ope yokareseva avo. Vamwe vari kuti voona murume wako zvakuita iwe uri single woman muchechi iwe hauna wako kuti hona iwe wangu vakuziva kuti kuna baba vagere pachigaro chenyasha vachinotaura kuti dharidhari inive nababa pasi pechigaro chenyasha ndirisimbomaga ndinopana pasi pechigaro chenyasha ndogara hangu ipapo vanotarisa wotarisa inini ndati kwata pasi pechigaro chako vanhu vakapofa mavo. Ini ndinomufaira urugaro. Ini ndinomuda kuti ukaenda kutarisa description yethe throne of God haya pakuti ndinopanawo. Haleluya. Pasi pechigaro apa hapana mubucha, hapana wapamaranga, hapana mutopa, hapana musesura. Nyika inonesana nguva ichita wavasesuru ava wakaranga ava ndevekuMalawi ava ndevekuMozambiki asi vanatava pachigaro chenyasha tese watata topana kuna baba vamanani ano muzita rababa remwanakomana namweya letipembere kuti tinopana asiti chigaro chababa. Haleluya. Waikuona zvino chikomana chedu tatipfee pasi pesiti yasekuru chobva tatendeuka chokutarisa neziso kuti uya tiona nekuti ndaari perfection. Iwe Satani tinokutarisa vamanana kuti uya tiona tamu protection nenyasha tagara kuna baba tawanda pachigaro nyika inendishora asi kana ndiri pasi pechigaro notarisa kuti iwe uya tione nekuti ndachengetwa nababa. Muzita rababa remwanakomana namweya letipembere mumanano letipembere nekuti tiri pasi pechigaro chenyasha. Haleluya. Hallelujah.